Isaac Munetsi. Isaac Munetsi. Ndopakarwara mukowo nhingi baba Kenani Marive ndibaba munin'ina wababa. Eh, ndaenda kunovaona vachirwara ndobva vati mwana wangu zvawauya zvanaka ndine dhundu raida kunditengesere nokuti nevavatera munin'ina nemukoma kuona ana amai vavo zvanaka mwana wangu zvawauya ndine nyaya ndaida kutengesa dhundu raida kutengesa riri mugani ndiri kwawo nyimo dhundu riri kutengesa 350 dollars saka iwo ndofakazi wangu iwo kuitira mangwana saka ndobva vasi vanyora ivo ivo ndovakatonyora muningiri vanyora ndobva vasaina zita ravo vasaina zita razvina iro vandosaina witness vandasaina uyo ndozvandoziva chaizvo right zvakanaka here zvakaitika ndobvunza iwe zvokutengesa munhu hazvina kunaka pamutemo zviri chii zvikanaka pamutemo hazvitenderi zvinonzi zviri chii hazvitenderi pamutemo ashawa handi muri shava vechizinga shuwa eh vechizinga makatenga sei munda kumwana Kenani marimira mukoma wangu anga achiri eh kwa mai venyu tikubvunza kuti makatenga sei kumwana munda Yanga isiri munda yanga riri stand yekuda kuvakawo imba. Mastands ari kungotengeswawo nyika yese aya ndoye akanditi munyina ndarwara kurwara kwandaita chindibatsirawo nemari ndopa ndakamupa 350 dollars. Zvakwana zvakanaka. Right, iwe. Inzwa zvataurwa nawe uri kuti kudii? Sati ndabvunza mboyi. Ndikuzvinzwa zvangu asi kutanga kutozvinzwa ipapa ndaitozvinzwa nemakuhwa kana zvandaiziva. Unonzani? Maizwa nemakuhwa makuhwa yaiti kudii? Pamaizwa nemakuhwa makuhwa yaiti yaiti makuhwa sati anga Makuhwa yaingoti pane munhu akauya kubvunzurudza tachera bhoho last last year achinzi hanzi anga achiita zvaanoita but vakomana isu hatikumuziva ndikati ava apa zvatamudziko kana zvakadaro hatichaona munhu wacho kana auya ndopandaingonzwa kuti ah ndimune mudhara akauya anonzi anzi anzi azita racho ndichatoziva munhu wacho akauya hanzi ndiaida kutovakawo ipapo ndikati kana zvakadaro chasvika pazvinozikana chaiko chaiko vachataurika nyaya totese Vakadzi vako vari kupi nhai? Vakadzi vangu ndivava. Vakadzi vamarimira tiudze taurai zvitaura murume wenyu tiudze. Apo utaura unzani? Ndonzi Steven Marimira. Sungai. Sungai mutaure tinzwe. Ine noseti zvitone kutendera musave ipapisa. Ini ndachukuzowa kwa Ndinoziva kuti inini ndikazongonzwo namarimira ende movaratidza dumbu rokukwe saka ini handinoziva kuti tikatengeswa ndaingofunga kuti vari kuda kuita sei vari kuda kurendawo kuita sei varimi saka imi chava mwaya kudare kuti mubatsirwe sei Chandandawirira chava ndechokuti kana zvichikwanisa ndipihwe pano pandakanzi ndipihwe nokuti 2014 kusvika nhasi handina chandakabata nemari iyoyo mari iyoyo ndakavapa zvisiri zvekukweretesana zvemusi mumwe chete kuti mukoma warwara achichema marimiro akarara kumba kumba ndikamupa mari iyoyo ndichiti ukama Zvine vana ava vakatombosvika pavakati tiri kuda kuona signature yababa wedu. Ndakatorwa nasabhuku inini ndakaenda, vana vese vakomana ava vakauya nemotikari vakasvika. Atarisa chete saingotaura kuti signature yababa, atarisa so signature yababa. Saka kana ndisinawo chitsotsi shava chamaona apa ngandipiwe ka zvinhu zvangu. Yeah. Shuwa shava munofanira kuona zvimbo kwamarimi but isusu tosenza nemutemo manzwa tinotenda isusu hatiite zvinhu zviririka manzwa here isusu nandi zvambarare pamusoro pemutemo handina mumwe wandogona kuenda kana kuita sei thats why muchiona ndichiti andinoona vanhu vandadismisa vaya ndichinoenda kuita discussion panze muende kupe judgment chikonzero inini pandiri panapa ndikati ini dhundhu rakatengeswa namarimiro nyange uyo akapiwa mari nyange kusapiwa ndikati inini ngaaende kunotora nenyika muhurumende ndirimo muhurumende ndingakanganisa ende kana tadzikadzika nemutemo wenyika hakuna patotaura kuti nezvinotengesa uyo akatodyiwa mari mahara. Zvakafanana kuti ukasangana naatezvara vako daily uchivatengera chikafu kumashopu, wanzo daily baba ndinokudai, wako uchivatengera madrink uchivatengera, musi waunonzi iwe waakuroora vanokuta kuti wakaroora. Ndakungokudzai fair because imimi mauya kudare kwamambo kuti mambo vakuti uyu ngaaende kutora munda kwamarimiro, ndozvikudikanaka pana tiri tese, tiri tese here muri kumashure kwete kuti ava kuri vari kumashure. Mutemo unotendera here kuda e ndomuti uyu manje ndinotora munda wamarimiro? Kastendi shava kastendi zviri kuitwa nyika yese yekuti munhu akaita dambudziko anosvika pokuti gara apa undipo. Ipapo ukashava makatenga zviri wrong, mwaya kumutemo, but ndikukuudzai mutemo shava. Imi muri shava, mati muri shava yechizinga, ndiyo ibodzi, but tiri kuuta ndato inganda musi uyu handisiri ndakatanga kuti shava makadi here pamukati ndiri zvina here, handisiri ndakatanga kuti shava makadi. Ndakazviziva sei? Kuna zvinairo mushamiri, Matanire uyaruko, Gore uyaruko, mwana waBarangira Kapfurutsa ari kumakugwetera. Ndiri kurasika ana Mapisa, ndiri right? Saka handidi kunyepera mwana wababa wangu, ndikukudza chinonzi chokwadi. Handigoni kutaura kuti enda unogara pastendi pamarimira nokuti wakatengesana, anga ari mukoma wako wekubereka kwamai vako, but mutemo unonyika unotaura kuti no, hatidistribute land kaviri, takaita kamwe chete. Ende communal land ino mutemo wayo, ende resettlement ino mutemo wayo. Hapadzorerwi here zvinhu zvangu? Unodzorerwa nani? Makavaka marimira. Iye wako shamwari yako yatoirong boss, dai akakupa advice nguva yodai wakavaka uchida pamwe taiwana chekutaura, but zvino hapana structure. Ende mukadzi wamarimira haasi kupupura kuti pakabhadhara. Unonzwa mukadzi uzvaataura, ataura kuti kwai akungopiwa, tikangoti pamwe munhu ari kuhomo kuita sei pokurimira, nyangwe signature iripo haishandei. Signature inogadzirwa. Mofuna kai ndikuudzei, kana tichiverenga bhuku yefair reading book iri, bumbiro mutemo wenyika weZimbabwe, tisaverenge paatikafu, ngatingoverengai mukati maro tinzwe kuti rinoti kudii chete. Dismiss. Next case.